ndingotambira Mevi. I'm heavy, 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 I'm heavy. What are you doing? Heavy, heavy, oh heavy, heavy. I got my shoes. Say guys for the people. I think into funga ndakatava video kuti mazuva ndokugara zvangu kuti kugrave 3 kuti zvondikwa kwati kushandira kwacho accommodation yacho iri limited satata vabva ndangoti beta ndingogara kupi kugrave 3 iwe ndo chidress changu chakuda kuzochirashwa manje chazobvaruka chatoti nine it can't but ndiri panapa ndoda kuprepare kuti bude ndokunga muchiziva kuti mese ndikuti mazuva ese ndombotanga ndatombogadzira vakati 331 ndichipa vanhu zvinhu zvavo like I said saka apa izvi zviri apapa izvi saka apa itori package yemunhu iyi haisati yapera ndiri kuigadzira da kuti ndisangane naye mangwana munhu then this one ushu package yake padivi saka ndoda kuita cross check kuti ndione kuti papa nezviyo nechi ndoisa padivi apa ndotsvaka futi mumwe munhu wechi3 because ndikubudisa zvinhu zvacho in terms of 3 people pazuva pega so nhasi ndambondotsvaka masaga aya ndoanga achindipa challenge saka ndamawana masaga iwayaya saka ndopa ndatoti at least ndamawana rega ndoda kusiya ndapeka zvinhu zvevanhu 3 people. The reason ndiri kuita 3 kana 2 per day is because handisi kuda kusanganisa zvinhu kana kuzopa munhu zvinhu zvakawandisa zvisi zvake so ndoshandisa this list ndora ndiri kushandisa ndichimaka ndichiita nelist rangu iro ndichiona kuti ndapapi uyu ndampa saka ndo zvandiri kuita saka ndakambeta challenge yemasaga ndazomawana nhasi zuro handakwanisa kuita anything because zuro yanga iri Sunday vanhu vanga vakavharavhara and also ndandada kumanyira kuti ndiende kufuneral saka handazokwanisa kuenda because vanhu vakanditi vanhu vatoenda kumadziva and kuti ndichizodrivawo kuti nditevere kumadziva ndandisikuhwa kwazvo ende munhu wacho aifanira kuti driver ndiwashi ndinhu akabva ati nhasi ane program dzakewo dzada kumukira makuseni saka ndakabva ndatozokona kuinda otherwise dai akakwanisa kuinda neni ndaitongoindawo kwakune vamwe plus pamwe ngadei pamwe nhasi vamwe ndafuma nditoriwo nani handiziviwo but flu ndo yanga ichindikwadza flu yanga ingachiruwa nemumusoro meso for the past 3 days saka nhasi ndabva ndatoti kuna Noshi ndiperekedzewo kunotsvaka masaga aya Noshi ndiyatozoenda neni kunotengeswa masaga because ndandichimashayawo ndomawanepi saka ndamawana iwayaya saka ndomakura kuti ndoda kuti kanda kubuda nhasi ndoda kungosiya ndikameka sure kuti at least vanhu 3 vari kuti according to the list munhu wese akandibhadhira mari dzake kuti ndigopa vana mama ari kuwana zvinhu zvake saka ni list rangu I think ndikarova 3 vangu futi nhasi ndosiya zviri apa panhasi handichatokwanisi kubuda nezvinhu because ndofanira kufonyera munhu a night before kuti tosangana kupi mumwe unogona kubuda nazvonzi handipo ndakabuda handisi kuMarare saka ndo zvandida kuti ndiite zvatachingoita mazuva ese mangwana ndofanira kupa vanhu 3 zvinhu zvavo from there futi ndichingodero kusvika ndavapedza vese I'm almost done zviri kuinjika kana ndisati ndatongosvikawo pasitera kwose ndabata it means kuti zvinhu zvakona ndisati ndazvirongedza nenyaya yekuti masaga ndoandaita kuti ndaita challenge nawo saka for 3 people ndoyekera ndoda kuti ndibude nazvo mangwana from mangwana kusvika mangwana ndobuda futi nezvamwe 3 kusvika ndapedza vanhu vangu vese inhava yekuti zviri kundiwandira uku ndoti kwaziko ndiri kuenda nichinzimanya uye kuti aise kunoku ndoda kumeka sure kuti vanhu vese vakabhadhira zvavo tavapa zvakare zvekugweru thank you very much ndakatozobasa zvanhu 2 zvevanhu vangu vane nzungu nezviyo vese vakakonfirma kuti azviwana thank you very much zvakatibatsirawo zvakare izvozvo saka now zvekumasoro ndini ndichatongoenda nazvo zvotori muno zvotori pakuona nzungu dzacho nenyimo then I think now ndakuchipeka zvandikureva zvevanhu 3 avavo ndoisa padivi varipo vanhu vazhinji vaiti chero ndoda kubva tatokupa mari yedu izvozvi ndikatombomisa I think vanhu about they can confirm kuti ndakatoti no handidi kuzoita challenge yekuti mandipa mari dzenyu because munhu akabhadhira mari seizvozvizvi ane akundibvunza kuti order yangu ndoiwana rini saka zvinogona kuzondiremera inini yeti ndiri kutozama kuti ndibhalansise kuti izvo ndiite sei ndiite kuti vanhu vazviwana on top of that
mwana wechikoro dhai ndofunga ndakambozvitara pepa kuti dhai wakaenda kumasipotsi vakazodi saka wakatoenda asinangana chiunhu kuchikoro ikoko saka tikumanyamanya kuti ukati ziko ukati kuzvinhu zvokwana mama kutora kuti zita risazokanganisika woti zvemwana wechikoro kutora kuti asazoguma kukumbira umwe zvinhu kuchikoro ndipo zvesipo ndipo chakati saka zvisi tikumanyisana nazvo ka1 tichitsvaka kuti dheti rekuti maybe tigomushanyira timupe zvinhu zvake ndirini because tikutya kuti tikazvibasa baba zvakawandisa ine merinoizvi hazvizvoraziki here zvorazika saka totofunga kuti maybe tozoronga kuti togona kudzika rini kuti tinomupa igrosari akati asina kana chunhu saka ndo zvandikuva kuti ukundamanya saka nhasi nambobatsirwa nanoshe ndiyanga achindiperekedza tichinotora tese tichiuya nazvo saka uya almost done nadiamond wachoni totsvaga kuti toenda rini kundomupa zvinhu zvakabata handigoni kuti ndindi tisati tapedza nevanhu vakabhadhara vakudhara ndoda kuclear everything zvese zvavanhu vese vakabhadhara vave tozviclear kutora kuti kana ndakuinda pandiri kunosiya zvinhu zvanadhai kumashoko ndodzoka ndichitora zvimwe zvinhu zvevanhu vaya vanga vachiti toda kubhadhara saka mari dzavo ndakambodzi tichimbomirai nadzo kuitira kuti tisazoita maconfusion ndozvotyaunzi ndakakupa mari yangu ukasadai saka I'm using this list munhu wese akandipa mari yake this list iyi ndoratiri kushandisa mupuwa zvinhu zvenyu saka ndizvozvo nhasi ndopeka 3 ndichavafonera vanhu vacho 3 nhasi kuti ndapa zita renyu zvinhu zvenyu ndotosangana papi kuti titambidzane ndochete zvatiri kuita everyday thingi vamwe ndakasangana navo vamwe takasangana mumashops vamwe vanhu achigona kupika anonge achipika pano achisangana problem izvozvo ani achida kuti munhu aya achipika pana pagarai mandiudza so that ndotosiya ndazvibvisa because muroora wangu anenge ari panapa saka ndenda kuda kutoti ndisiye ndatobvisa I know one person aiti ada kuya achiti apikire pano pamba saka ndoda kuti andikonfemere munhu iyeye zvakare so that ndikoziva kuti ndazvika zvisara kurumu kwavo tongosara chiri wanchirumuzva because handizodi kuti zvipesane last time zvakazopesana saka kana kuti vanenge vakunimira ndoudza kuti towirirana time yekuti vanova vachipika nguva iyi ndiripo inini I think ndo zviri izvi because ndenda yekuti uzoguma ndakutoti muroora ari kupa vanhu zvinhu zviri wrong hazizopi picture yakanaka naye haazofariwo anenge aita zvinhu nemwoyo wese asi kana vatete vakati maiwe mapa munhu wrong order havanozoguma vabhoikana saka I think the best kungoti inini ndowirirana nemunhu kuti uyangu ayakati ndiye ndiripo pamba zvapera kana achida kutorera pano saka ndizvozvo guys for the people regai ndichimaka vanhu vangu vave vandoda kuti ndibati vandopa mangwana zvunhu ngotambira mevhi So guys, for the people, good morning. Maybe loud, sekelera. Shakamasha. Saka apachi. Ndira kuita ka video chikuradza kuti ma parcels angu andikuda kuda nawo nhasi. Ambozviona apa chakanaka. Zvese izvi. Uya apa. Zvese izvi zvona tokobudisa pachi. Saka order yose yakadai. Zvikapasera papo zvoda kuti zvindi nhasi so zuro ndakakwanisa kugoti ndikanimboshandisa daishanda kushandisa this list because vamwe vakutanidza tisi kuona mavhidhiyo yachoni so mangoona pa ane red mamwe ndaidzima kuti ndakamupa tichiita cross check so that munhu awani zvinhu twice saka ndo zvandaita zvese apa pazuro ndakaswerera ndichicheka zvinhu izvi nekumeka shoti ndiani wandiri kupa nhasi saka vanhu vandakabhuka nhasi ndovane zvinhu zvikutangira apa zvichindobuda uko from there pane vemangwana pane apapa pabig order idzi kune vanhu vakaisa ma2 magaba ari ma5 lita maviri saka ndikufamba nacho chigaba ichi kuitira kuti tisazoita zvekufungira kuti magaba maviri ere munhu akatarisa tongota zvekupima
ndo zviri safe kusaidi kwangu nekumunhu anenge achitorerwa as well because ane achitorerwa anogona kusazvihwisa munhu amutorera akadii akazoona sekuti pamwe zvinhu zvishoma nebhaketi 20 I think chatsvaka rimwe iriri nderepanapa iri ndinotsvaka rimwe pandiri kubuda 20 liters topimirana ndichipa munhu zvinhu zvake ndo zvinhu zviri right izvozvo izvo kuti zvinhu zvi5 lita dzako chipima magaba enyu kuti maviri here kana kuti maviri nekahafu here kana kuti i1 here zviri ipapapa then ana uri mugomo chipima migomo yako kuti yakamira sei there's a reason why ndiri kuita seizvozvo saka ni right now ndakuda kumbopfeka zvinhu zviita pashe saka apa for example pane zvimwe zvandaisa pashe kare saka apa pandimozva ndakatosunga ndakadai ndikungobata nechinanga pauishi anga achitanoya kuzotora nhasi makuseni saka asati auya ndosaka ndakangoisa pasaidi kuti akaochiuya kunokunanje saka iyi paseo iyi ndoda kuti ngoti inongoenda payo yega ndingoziva kuti izvi ndezvaningi izvi ndezvaningi isabatanidza zvinhu ini ndiri kufisiwa saka ndo divhaidha saka nhasi panenge pakatoshata nhasi zuva rese ranhasi hapana kumira kwazvo ndiri bhizi ndikabva ikokoko toenda kubasa kwaziko saka chimufunga kuti ndine chirova shiri mbiri every time pandofanira kubuda ndofanira kuti ndimeke sure kuti pane vanhu vawana mangwana ndopa futi vamwe Thursday ndopa futi vamwe ndo zviri kuda kuitika panapa saka regai ndichitanga